munozvatakazvitaura tikati weakness yapresident Emmerson Mnangagwa ndeyekuti ivo pachavo semutungamiriri wenyika havana kuda kuzvikomberedza nevanhu vanotaura chokwadi, havana kuda kuzvikomberedza nevanhu vanoziva zvavanoita, vakazvikomberedza nemakoronyera ndokubva vagadzira timu yavo yavanoti varakashi, timu yevapfana vasina mabasa. Ndokubva vati iyoyo timu ngaichinge ichilidha zvinenge zvichiitika, ichipa information kunyika ichitaura, but mukazvitarisa zvavanenge vachitaura, number one, they will be threatening people. Number two, zvavanothreatena nazvo kuvanhu izvozvo ndozvinozotanga kuitika. Number three, tinopedzera taane chaos munyika yese. Mapolicies eZANU-PF, they are influenced by varakashi nezvavanenge vachiita, that their behavior ndoiri kuinfluenza mapolicies eZANU-PF. Hanzi panapa nechimurakashi, hanzi government is committed to continue dealing with the menace of unjustified price hikes and has established a hotline to receive complaints from consumers in order to mitigate against unfair trading practices in the market. Mongo wenyaya ndewekuti ongororai chaita kuti musoro uteme. Mukaenda mukanogura musoro just because watema warwadza matouraya munhu angaifanira kurarama, moti musoro uyu uri kutemereiko, regaiti ugure. Zvinoratidza reasoning capacity rishallow and useless and dead. Isisu tiri kuti hurumende yeZimbabwe ngaitarise chaita kuti maprices akwire. Number one, the market is not confident with the policies which are being put in place by the government. Tarisai muone mapolisi ana Mutuli, they are always reactive. Hakuna polisi iri kuiswa nana Mutuli kuti inoiswa pasina chaitika. Vanongozoisa vakureacta to the situation on the ground. Zvinhu zvatoporongwa. 2019 makaba madonedza currency ndimi, mabank accounts makaluta. Ike zvinezvi maakupa mashop problem. Pese panoshayikwa magetsi zviri kureva kuti kambani imwe neimwe kana kuti industry yakufanira kutoshandisa generator. How much is the generator? Generator rinodya fuel yakawanda sei per hour ko per day? Koma industry asingavharwe anorova 24/7 vari kushandisa diesel rakawanda sei panguva iyoyoyo yavanenge vachiexperience load shedding. Ndo nyaya dzekutanga kutarisa idzodzo. What have you done nenyaya dzana Chivhayo? Gwanda solar project iri kupi? Kana Gwanda solar project yanga yakaedda 500 megawatts into the grid, dai izvezvi nyika yeZimbabwe iri papi in terms of load shedding. Tingadai tichitaura kuti 500 megawatts more dzaedwa into the industry, and that would have reduced the pressures and the costs dziri kuinkewa by the businesses. Secondly, tiri kutarisa kuti makangointroduce chinhu chamunoti digital currency chiya. Makanga mazvifunga sei kuintroduce chinhu chinonzi, makatanga kunza gold coins akaramba kushanda, makuudza digital currency. Digital currency zvairi kuita iri kuuya kuzoreplace the currency iripo. That is the honest truth. You have realized that you have failed on this currency. You no longer want this currency. You no longer need this currency. And you are going to loot again from the people of Zimbabwe. Which means my business is for them to survive. Anofanira kutoisawo measures in place to survive. And at the end of the day, who suffers? It is the people who suffers. Because imimi hurumende munomesera mabusiness omesera vanhu. Imimi hurumende mukaresera mabusinesses anoresera vanhu. Ike zvinezvi makabvisa tax, makabvisa duty pama outside products. Imi munofunga kuti zvine effect yechii pama products ari muno muZimbabwe izvozvo. Companies are going to be closed, businesses are going to be closed, factories are going to be closed. That is the honest truth. Because always munongoreacta, munotovenga mabusinesses. Ike zvinezvi you are always looting from these businesses, muchienda muchinoextorta, muchipiwa mari dzemacampaign and everything else. Who is bearing that cost? Vanhu.
was company at the end of the day inoita profit. Saka company haingaende isina profit because yakakupai mari yeprofit imimi kuti mutenge motikari dzenyu dzemusangano kana kuti murane campaign yenyu. Saka company inongoenda yonokwidzira vanhu mutengo so that they recover whatever lost vachikupai imimi. Those are the results idzedzidzi. Saka ike zvinezvi muri makuti hotline yekuita sei chaiyo imimi. Imimi hurumende yeZimbabwe, can you explain kuti chihurumende chenyu sei chiri kuti mapassport you have to pay United States dollars, fuel you have to buy in United States dollars? Why is it that kufuel hamuna basa nako? Inongokwira payada ichichinjwa payada. Stability yeprice yefuel hamuna basa nayo. Mune basa nestability yechingwa, but chingwa ichocho chafamba nemotikari yadirwa diesel. Munhu auya kuzobika chingwa ichocho akwira mota yadirwa diesel. Hamuzvitarisi zvese izvozvo. So you will see kuti common sense chaidzo kwa nezanu-PF hakuna. These are the issues dzatinenge tichitaura patichiti vedu ngativhotere vachamisa. Ndo issues dzatichitaura idzidzi. Saka no matter what, isisu tiri kuti hurumende iyi ngaichibvai. Timboisawo zvitsva. Timboona kuti tinofamba tichibvepi tichiendei. Zvimboitawo nani izvi zvanyanya izvi.